bose amari anoshandawo mukati mangu ndinofara kuitira isangano nokuti ini ndakaitwa mushandiri wesangano somurari akadiwa basa rokukushandirai ichiporiza zoiswa na Mwari pachena kuna vanoyera vake. Ndiye Kristo watinoparidza isu ndiyeye tinorarira tichidzidziswa munhu mumwe nomumwe ruzivo rose rwezvatinoziva zvaKristu kuti kana tasvitsa munhu muna Kristu ave muchokwadi ari mutsvene chokonziko ichi chokongotisire nopo
Mati